Meduwe, inini ndakaroorwa zvangu nemurume asina kana chinhu kana one room zvayo. But zvandichataura pano kwete kuti ishanje, but ndinoda kunzwawo kuvanhu. Ndine munin'ina wangu ari form 4, so ane mukomana wake waari kudanana naye. Saka akazoudzawo amai vangu kuti ndiye achazova mukwasha wenyu. Manje amai vakaramba vakati ndinoudza baba vako ukatadza kuinyora form 4. Then akandiudza kuti ndozvaiitika. Ndikazobvunza kuti ndewe kwani mukomana wacho, akataura zita nesurname. Ndakabva ndaziva kuti ndosaka amai vajamuka. And ndakatovafonera vakandiudza chaizvo zvandaifungira. Meduwe, dzinza iroro rakarombiwa. Mazuva acho azvaiita mukurumbira. Taiva tichakasara hedu tiri vana, but waingonzwa vanhu vachitaura. Uye pagore paifa vanhu vaviri. Izvezvi mukaona mota inofamba nemukomana wacho munotya, apa mwana mudiki. Wakatomutarisa anotoratidza kuti munhu ane zvinhu zvake. Saka ndoudzawo sei munin'ina wangu kuti ndonyaya usiri kunzwisisana naamai. Ndikamuudza hazotisisi godo here, nekuti wavo murume haana chinhu here. Ndibatsirewo hama dzangu.